Mukomana Shimuri zvenyu. I am one of your biggest follower here. Pari zvino ndiri kuita zvekudownloada maepisode enyu offline because kuno kudata ma1. Ndakange ndichigara muSouth Africa ndaita zvekudrive matruck, but iye zvino ndigere kuno kuZim ma1 chaiwo mukoma. Zamaiwoka kunditsvakirawo basa pachannel penyu kana kuri kunzi munenge muchiziva vanhu vanenge vachida matruck driver. Ini Zimbabwe yandiremera. 15 years in South Africa, 1 week in Zim. Now ndafunga kuti ndinge ndichienda hangu kuBotswana. Zita rangu ndinoitwa Shingi, my real name. Ndiri murume ndine makore 39 years kuberekwa. Ndine vana vaviri, 1 wandakaita neex yangu uye zvekare 1 wandakazoita nemudzimai wandiinaye pari zvino. But iko zvino musoro wangu uri kuita kutenderera nekuda kweconfusion. I am in regret. Saka I packed my bags about 7 days ago. Ndikabva kuJoni, ndikabva ndauya kuno kuZim. kuJoni uko ndakaita 15 solid years. Ndichishanda, ndichiraramisawo mhuri nemudzimai wangu wekutanga. Takazoramba nawo tava muSouth Africa nekuda kwemudzimai wandigere naye pari zvino. Ndakatanga ndichati ndainge ndichida barika, but akazozviramba ndokubva asimuka akaenda, ndikazosara ndiine mudzimai uyo ava kundibata chikawad. Ngoma marimwe zuro chaiwo akabva mukundiseka akati nenguva yamakange muchida barika, akaseka akati mainge mava kutozviona sekunge mainge mava nemari ipo paya muchiita zvekudriva matruck. Yeti ndiye akatoti ainge achida kutouya pandiri, kunyangwe ainge achizviziva kuti pandiri pacho painge pagara paine mudzimai nechekare. Saka mudzimai wandigere naye mukoma ari kundipa pressure yakanyanyisa yekuti dzokera kubasa kuSouth Africa. Apa kuSouth Africa kwacho hakudzokereki because mari yekuuya kunoku anotozviziva kuti mari ndakatoita zvekutopiwa nemurungu. Mudzimai ndainge ndakati ange achiuya kunoku kuzomboona mwana mushure mekunge mwana arwara end of April. Mudzimai ndokubva adzoka kuno, pose apa anga akagara ari pamba papa mukuru vake vanova vari murume waamai guru sisi vake. Saka things are really bad. Mamudzu ndikangoti pamba apa mukomanashi kugara kwandakaita zvakanaka. Ndiri kuona kuti ndinotodiwa ndaba mukuru vakaroora sisi vemudzimai wangu, but kana vari Sagulezi nemudzimai wangu pane mamwe mamudzu avanomboita. Sezvo ndisingaende kubasa ndinongoswerawo ndiri pamba. Saka ndine dzimwe nguva dzekuti ndikagara panze zviya vakaita sekunge vari kuda kubuda, kana vakandiona ndakagara panze vanobva vangomudhura vobva vatobuda gedhi. Kwavanenge vaenda hakuna anoziva. Ngoma upenyu hwandiremera zvokuti ndafunga kuti ndinge ndichienda hangu kuBotswana. Chikonzero chaita kuti ndinge ndichizouyawo pano, ndoda kubvunza kubva kune avo vanoteerera zvirongwa zvenyu, kana pano paine masubscribers maZimbabwean vari kurarama vari muBotswana, ndibatsirewo mucomment section. kuBotswana kungararamika here? Mapepa ekudriva ndinawo, asi kuzonzi ndazowana work permit zvinenge zvichida ndatombosvikawo paground. Saka ndine complain mukomanashi. Mudzimai wangu iye zvaanoita anokwanisa kungoti kana tava muimba yedu yatakapiwa room yedu, imba yatiri kushandisa semba yekuvatira, anotongofuratira iko zvinozvi ava nestyle rekuisa mwana uyo anomuisa pakati. Inini ndinenge ndakarara kwangu, iye akarara kwake. Anenge achingoseka zvake mufoni, hamene kuti anenge achiita nezvei. Ukamubvunza anoti ndakandichiverenga manovels. Foni yake akati sezvo yako wakambondinyima tiri kuSouth Africa, ndakambomunyima foni nekuda kwekuti aiti kana akatora foni yangu aibva atanga kuzotuka amai guru vangu, mudzimai wangu wekutanga uyo akaenda. Saka ndakaona kuti zvaindipa stress, especially pandinenge ndiri paroad. Iwawo mazuva awo pandakamboita madzimai maviri. Zvino ava kushandisa nyaya yacho iyoyo serevenge yekuti iwe tiri kuJoni wakange usingadi nefoni yako, in which zvinhu zvakatongoitikawo kuda
kwemazuva mashomanana ndikabva ndati ina handina kuzvijaira, unogona kungobata hako foni yangu, but ndinokumbira kuti usazopota uchitukawo gulezi rake. Saka the issue iripo, it is the issue of the phone. Mukoma kunyange dei randakasvika muno muZimbabwe ndega ndakatongoona kutoti it seems as if I'm no longer welcomed by my wife. I noticed kuti phone yake is no longer accessible, and ndakatoshamisika kuti mudzimai atori nefoni iPhone. Ndakamubvunza kuti ko mari wakaiwana kupi yekutenga iPhone? iPhone brand new, mukomana chibox racho atori naro. Saka ndakavhunduka ndikati madam, makaona kupi mari yamakashandisa kutenga iPhone? Haana kunyatsokundipa mhinduro yakati tsvikiti. Foni iyoyo ine imwe password yekuti haungambofi wakaigesa. Ndakatofungidzira kuti maybe birthday rake remwana here. Ndakatadza, ndakaedza zvose zvikaramba. Saka dzimwe nguva anogona kufungidzira kuti ndinenge ndarara, ndinokwanisa kungopretend ndototanga kutoridza ngonono. Akandinzwa ndichiridza ngonono anobva amuka achiita zvezviya zvekunyahwaira, obuda mumachira, obva ambomira akagara pamubhedha achisunga zvishoma nezvishoma because anenge asingadi kuti mubhedha unge uchirira, obva achizoenda mutoilet. Saka kana aenda mutoilet tinogona kumutevera, ndoteerera anenge achitaura ari pafoni. Dzimwe nguva zvaanoita anokwanisa kuti kana akapinda mutoilet, angava ari masikati, anovhurira mvura, anoflasha rwakawanda arimo mutoilet imomo. I'm not a fool, mukomana ndiri munhurume. I suspect kuti mudzimai wangu anogona kunge ava neumwe munhu waari kufambidzana naye semunhukadzi. Hauzozivi kuti zvaari kukurongera ari kumbokurongera chii chaizvo. Saka I am here, mukomanashi. I am one of your biggest follower. Ndiri kutotsvakawo rubetsero. That is the biggest favor that you can do for me. Kuti mundipostere nyaya iyi nekukasika, haisi nyaya yourombwa, haina satanism mukati. It is just a desperate plea for help. Ndikuda kungobvunza kuti what is Botswana like? Unogona kurarama here kuBotswana usina mapepa sezvatakange tichiita tiri kuSouth Africa? Ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndizvo here mibvunzo yavakabvunza? Hanzi ndizvo here kuti kuBotswana mapurisa eko ari very strict kuma undocumented foreign nationals, uye zvekare ichokwadi here kuti ikoko kunogara kuchingoitwa madoor to door mumalocation? Uye zvekare ndedzipi nzvimbo dzaunokwanisa kuraramira uri muBotswana, uye unokwanisa here kuti unge uchigaramo usingazobatwi rafu nemacitizen emo muBotswana? Hanzi munogarika here kana kuti ndomboedza kutsvaka once can a person survive uchitawo zvemabasa zvemaconstruction, garden boy mumaprazi, kana kungotanga chibusiness? Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma ndatadza kuzvitambira murume wangu kumitisa mwana wangu. Makadi yenyu mukomanashi, please post my stories ID. Ndiri mukadzi, ndine makore 41 years kuberekwa. Mukomanashi yedu yekuda kuchengeta masecret yozondipinza panguva yakaoma. Ndakachengetera murume akandiroora secret yekuti handina mwana. Ini ndaiva nemwana ane 6 years. Mazuva andakaroorwa nekuti ndaida mari yake plus kufurirwa nehama. Zita rangu zvanhasi muchanditi Melody. Ndichakuudzai nhoroondo youpenyu hwangu, makuriro andakaita ndozopinda munyaya yangu zvizere. Inini ndakakurirawo ndichigara naamai. Baba vangu vainge vabva pamba nekuda kwemaissues avainetsana naamai. Baba vangu vainge vari munhu ainge asina mari, but vaiva munhu ainge aine mwoyo wakanaka, ende vainge vasingadi zvekutaura. Mushure mekunge mai nababa varambana, kwababa ndaipota ndichienda apo neapo nekuti mai vaisada kuti ndiende kumusha kwedu. Saka rimwe zuva ndakavhizita kunoona baba vangu, vakatombondiudza a brief story yakaita kuti
vange vachizotora nzira yekusiyana naamai vangu nenyaya yekuti amai vangu vaida mari too much, zvekuti vakatombofurira baba vangu kuti vaende kunoromba. Ndizvo zvezvimwe zvakaita kuti baba vangu vatize pamba. Semwana ndainge ndisingakwanisi kupinda panyaya dzevabereki, saka ndakazongokura ndakawandira kuhama dzekwaamai. Dzekwababa ndainge ndisina bondi nadzo, amai vangu vainge vasingatodi, saka amai vangu vaiita basa rekubika sadza muHarare muCBD. Saka pandainge ndava kuma18 years ndainge ndava kuti paholiday ndainge ndava kuenda kunobatsirana naamai vangu basa. Saka paibikira amai vangu paipota pachiuya vanhu vane mari vakasiyana siyana. Saka amai vangu vakazondimanikidza kuti ndidanane nerimwe dhara, vakanditi chingobvuma tipiwe mari yekuti uende kuyunivhesiti. Ndakaudza amai vangu kuti ndainge ndiine mukomana wangu aida kundiroora, ainge ari kuSouth Africa. Mazuva acho South Africa yainge ichiri kupisa. Amai vangu vakandimanikidza ndikasara ndisina option. Pane kubvuma ndakadanana nemurume uyu. Ndaiva mwana mudiki, handina kugona kuzvidzivirira, ndikabva ndabata pamuviri. Murume uyu paakangoziva chete kuti ndainge ndava nepamuviri, akabva atondisiya. Hatina kuzombobvira takanzwa nezvake zvekare. Kwainge kusina mafoni, chandaingoziva yaiva surname kuti vainzi Mr. Charewa. Amai vangu pavakaona kuti ndainge ndava nenhumbu, vakandiendesa kumusha kwavo kuna amai vavo. Plani yavo vaida kuti ndibvise nhumbu, asi ndaendako ndakaedza kubvisa nhumbu zvikaramba. Ndakanwa kunwiswa type yose yemishonga yechivanhu inobvisisa nhumbu, asi hazvina kushanda. Ndichifambisa nyaya yangu kumberi, ndakazoita mwana ndikamuyamwisa. Vakabva azotorwa naamai vangu vakatanga kugara naye. Saka mukomana wangu weJoni uya akazouya after 6 years, mwana ainge atokura. Inini ndainge ndatokanganwa nezvake. Semunhu aiziva pamba, akauya straight pamba pedu, ainge ava nemari, akasvika ndiripo. Amai vangu vakandiudza kuti usafa wakaudza munhu uyu kuti une mwana, nekuti anogona kuzokuramba. Mukoma ndakatanga kuraramiswa upenyu hwenhema naamai vangu. Saka mukomana wangu akazosvitsa shoko rekuti ainge achida kunoroora. Saka asati abvisa mari, kune kwatakaenda naamai vangu kubhindura. Taenda kubhindura kune vamwe mbuya, ndakabva ndatemererwa nyora muviri wangu wose. Nyora idzi dzainge dziri nyora dzemudiwa, kuti murume ange achizondida kudarika hama dzake dzose. Zuva remarooro rakazoti rasvika, ndakaroorwa pasina baba vangu. Baba vakatoita zvekutsvakwa naamai nekuti raiva deal remari. Ndapedza kuroorwa, ndakazobva kumusha ndikauya muno muJoni. Takabereka vana vedu 3, tikatanga kushanda inini nemurume. Takatengawo dzimba dzedu muHarare. Saka ndakabva ndatora mwana wangu eSecret, akauya akabva atanga kugara nesu. Iye ainge asingatozivi kuti ndiri amai vake. Saka mwana uyu akangokura achinditi sisi. Ndakararama neSecret iyi mukoma for a very long time. Ndaizviudza kuti hapana chinoitika. Saka ndakazotora mwana wangu ndikatanga kugara naye. Aitotamba chiramu nemurume wangu, zvaindirwadza, asi ndaisafungidzira kuti vangadanana. Pavane dambudziko, mukoma nachichaita kuti ndiuye pano. Mukoma ndaita dambudziko, handisi kugona kuzvitambira, mwoyo wangu wakabaikana. Murume wangu akamitisa mwana wangu achiti ndimai nini. Bad part of it, mai vangu vaiziva nyaya dzose idzi vasingandiudzi, nekuti vaitopiwa mari nemurume wangu. Mwana ava nenhumbu iyi ndichati ine 6 months. Mundiregererawo mhuri yeZimbabwe, nekuti handina kugara ndataura chokwadi kubva pandatanga nyaya yangu. Makore andakuudzai sandiwo makore angu, makore ane mwana zvekare. Apo pandakazopinda mumarriage ainge aine mwana sandiwo. Ndiri kutya kuti kana ndikati nemo vamwe vanhu vanogona kuzokalkuleta makore emwana ndikazopinda busy. Saka nhumbu yemwana iyi iri kukura. Murume wangu ndakamubvunza akati iye haana problem, anogona kutotichengeta tose mukoma. Nyaya iyi ndatadza kuitambira. Ndava kufunga hangu kuzvipfuudza ndosiyira murume wangu mwana, nekuti chokwadi chakazobuda.
ndinonyarirepi kusaidi kwaamai vangu vari kutoratidza kuti zvavo zvose zviri bow nekuti vari kupiwa mari mukoma ndiyo secret yeupenyu hwangu kuti ndodii handichazivi nekuti mwoyo wangu wakaremerwa mufunge. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, dai manyaiso kutiudza kuti imi mune makore mangani uye zvekare mwana uyu ane makore mangani. Zvakaoma. Hanzi murume ari kungoti ndimainini, takaita musikanzwa namainini izvokwani mwana. Zvakaoma. Mai vanoda kutosungisiwa. Handisingazvizivi kuti nemurume uyu anobva asungisiwawo here sezvo asina chaanoziva. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Chimuri sei please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume vezvikare zita rangu muchanditi reason. Basa rangu randinoita ndinoita zvekugadzira motikari. Ndakabva kulocation uko kwandakange ndichigara. Pari zvino ndiri kunoku kuZimbabwe. Mari dzandakauya nadzo kunoku ndakakweretawo umwe mudhara uyu wandakakwereta mari muSouth African but anoshanda mugovernment, anoita futi zvematenda but anoshandisa zita reimwe hama yake nekuti macivil servants ekuSouth Africa havatendedzwi kuti vange vachiita zvematenda. Kuuya kwandakaita kunoku kuZimbabwe ndakauya ndiine humwe urongwa hwekutanga garage rekugadzira motikari dzandinogona maIsuzu uye zvekare ndinogona dzimwe motikari dzakaita semaBMW ndo dzandinospecializa nadzo dzandachispecializa nadzo ndiri kuSouth Africa. Garage randainge ndiinaro kuSA harisi remhanga-mhanga. Ndakange ndichitoshanda nevakomana maSouth African vainge vari 9. Saka mari yandakakwereta yakati wandei pfungwa dzangu dzava kuti chibva waregedza kudzokera kuSouth Africa handisi munhu wemhanga-mhanga, nditori nework permit, ine general workers permit critical skills that one. Saka ndafunga kuti ndinge ndichingotora hangu advantage yekutongoregedza kutongodzokerako. Handizivi kuti munozvionawo sei nhai mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Naimi zvazvakangouma hazvo vedu we, dai mangodzokera kuSouth Africa sezvo muine mapepa tunotwari munokwanisa kudzokera mukatombonoshanda. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakauraya mukoma wangu nekuti ainge aita mari asi iye zvino ava kundimukira chipoko. Rest in peace Bweli. Makadi henyu mukoma, post my story saaidi. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 39 years kuberekwa. Ndine mukadzi nevana 2. Ndinogara muno muguta reHarare. Ndichati ndinogara kuHatfield. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai. Chekutanga ndinoda kureurura uroyi. Ndakaromba urombwa hwangu ndihwo hwapedza hama dzangu. Mukoma ndichatanga nekanhoroondo keupenyu hwangu ndozopinda munyaya yangu zvizere. Inini ndakakura ndichigara kumusha kwedu kuShamva kunonzi kuChishapa kumaruzevha chaiko. Ndaigara namai nababa vangu vose. Mumba medu takangoberekwa tiri 3, vakomana taiva 2 nemusikana 1. Inini ndini second born. Takakurira muupenyu huya hwainge hwakaoma. Pamba pedu paitonzi Pava Mushupiki, ndiro zita rainge rakapiwa baba vangu nenyaya yenhamo. Baba vangu vaita zvekunama mapoto nemagasi. Saka kumusha kwedu vanhu vazhinji vanorarama nechikorokoza. Munhu anototanga kukorokoza achitori mudiki. Saka mukoma wangu paakapedza O level yake haana kuzoenda mberi nechikoro, akabva atanga kuita chikorokoza. Midzimu yake yakamuona ndokubva anhonga matombo ainge aine mari yakawanda. Saka mukoma wangu paakanhonga matombo
ainge aine goridhe rakawanda. Mukoma wangu akabva aita musoro nemari iya, ndokubva abva kumusha akauya muno muHarare akatenga 2 marori ake, ndokubva atovhura tumabhizinesi twekuti aite backup plan. Mukoma wangu akatanga kuita mari, ndokubva andibvisa kumusha akanditi ndiwe kuzogara naye ndichimaneja mabhizinesi ake nekuti ainge ava busy. Zvimwe ndakatanga kushanda namukoma wangu, kambani yatokura, zvinhu zvainge zvatova bhoo, ndainge ndava kutorarama life iri bhoo, asi hapana pandaizomboita mari kudarika mukoma wangu. Saka munongozivawo kuti vabereki vanoda mwana anenge aine mari. Zvaindirwadza, asi kuti ndinge ndichibuda pachena, ndakange ndisingabudi pachena kuti zviri kundirwadza. Saka mugore ra2019 mukoma wangu akazomtoita mari refu zvokuti ainge ava mupinga, ainge ava nemagonyeti. Ndakatanga kuchiva zvinhu zvamukoma wangu, ndaimusekerera, asi yakange iri fake smile, yaiva yokungoda mari chete. Ndaitomurongera. Saka muna 2023 ndakazobuda ndikaenda kuNigeria kunotsvaka mushonga wekuti ndiuraye mukoma wangu. Kana ndichinge ndauraya mukoma wangu, ndotora mamwe maproperties asingazivikanwe nehama dzepadhuze. Saka ndakaenda kuNigeria kune imwe n'anga kuti ndizive nezven'anga iyi. Ndainge ndakaiudzwa nomumwe muNigerian aiva nemakombi muHarare, asi iye zvino akazosiya zvemakombi ava kumatrucks. Takaenda tose kuNigeria kumusha kwavo. Saka ndasvika kuna sekuru ava vaiva nehari yavo hombe yaiva nemvura. Hari iyi yainge iri pakati peshrine yavo, saka wainge usina need yekuudza sekuru ava nyaya yaunenge wafambira. Sekuru vaizvionera vega muhari mavo, vakanditi wafambira nyaya yekuuraya mukoma wako nekuda kwepfuma. Sekuru vakandipa advice, vakanditi zvinonetsa kuuraya munhu asina chitadzo newe sezvakaita mukoma wako nekuti anokuda, asi inini I insisted kuti zvitori nani munhu afe pane kuti ndimuone achiita mari. Ndakatanga kutsvaka tumhosva twenhema-nhema. Chandaingoda ndechekuti mukoma wangu aenda pasi nditore pfuma. Chandaingoda yaiva title, zvisinei n'anga inowanzokuita zvido zvemunhu kunyanya, nekuti naiyo n'anga iri pabasa inenge ichitoda mari. Saka ndakanzouya umire pahari yangu itaure zvauri kuda kuna mukoma wako kuti zviitike nedhiti racho rauri kuda kuti ange achifa. Ndakaenda pahari paya ndakanotaura zvandaida. Ndapedza kudaro ndakapiwa a small thing kainge kakaita kunge kabhatani kehembe kaisanzwisisika kuti chii. Ndakabva ndanzi ndiyo secret yako iyoyo, kanhu aka kafanire kuonekwa kana nani zvake, especially mukadzi wako kana vana, nekuti once kakangoonekwa ndiko kuchava kufumurwa zvinhu zvose. Munongozivawo mukoma kuti kana uchiita chinhu uchida kuti zvako zvifambe, unofunga kuti unokwanisa kuchengeta masecrets. Ndichifambisa nyaya yangu kumberi, makange mava mugore ra2024, makange muri muna January, tichangobuda mugore idzva. Mukoma wangu akaita accident muna airport road achibva kuDubai. Ndini ndakatanga kufonerwa. Ndakasvika panzvimbo iya kudarika hama dzose, ndikatora bhegi ramukoma raigara mapapers avo ekampani, ndakamaviga, tikaronga zveburial, tikapedza ndokutoparadzana. Asi inini pfungwa dzangu dzaiva pamari, nekuti ndini ndaituziva kuti ndini honzeri. Ndakabva ndatora zvose zvandaida, kunyanya kampani yemarori iri kuSouth. Ndakaita make sure kuti zvakawanda zvamukoma wangu zvava muzita rangu. Munongozivawo panofa munhu, vanhu vazhinji vanenge vakavhura ziso papfuma yenhaka, asi ini ndaida kudya ndoga. Saka ndakazodzinga amai guru pamba yavainge vasirwa namukoma, ndichivapomera mhosva yekuti vari kuita zvezvikomba. Apa chikomba chandaitaura ndini ndainge ndatovatsvakira ndichida kungowana madzingiro anenge vaita ivo nevana vavo, nekuti ndaitoziva kuti kana vana vavo vachinge vakura vaizondinetsera vava kuda pfuma yababa vavo. Saka kubva 2023 pakafa mukoma, ndairamba kuti vaitwe nyaradzo, nekuti ndipo pane secret yekuti vakangoitwa nyaradzo vanobva vatotanga kutomuka. Saka munhu akafa kana aine vabereki vapenyu zvinonetsa. Vakabva vazoronga zvemanyaradzo zvikazoitwa last month kubva 2023. Saka tiri panyaradzo ndakakanganwa wallet yangu mumotikari mangu. Apa ndimo maiva nekamushonga kangu
kesecret ameno zvinoitika mukoma kana zvinhu zvava kuda kufumuka. Ndakangoona vana vangu vachitotambisa kamushonga kangu, hana yangu yakarova. Mukoma ndakabva ndatoziva kuti ma1 ainge atanga, saka takazopfuurira mberi neprogramu nekuti taibatanidza zvose nekuisa tombstone paguva ravo. Munongozivawo mukoma Nashi kuti vanhu vakaisa tombstone vanosiya vavhara vovhura mangwana acho makuseni. Saka patakaenda kuguva tava kunotarisa tombstone, ndakaona mukoma wangu akagara pamusoro petombstone ichingoyeredza misodzi kuratidza kuti aiva akabatikana. Saka ndakati kuna sisi vangu, muri kuona zvandiri kuona here? Sisi vangu vakati patombstone hapana chinhu. Takazobvako kumakuva tazodzokera kumba. Mhepo yamukoma wangu yakabva yabata kune mwana mudiki. Mwana uyu mwana wekazeni yangu. Pakafa mukoma ainge achitori mudiki diki, ainge asati ambokura. Mwana akatanga kutaura nemo kuti ndakaurayiwa nehama yepedyo. Saka mweya wangu hauna kuzorora nekuti ndakaita zvikumbunyikidzwa. Nyaya iyi yakabva yanzi ichazofambirwa. Saka inini ndakabva ndaona kuti it's too late. Ndinotangirwa nevanhu ava, kunyanya baba vangu vaiti vanoda kuziva munhu ane ruoko pakufa kwemwana wavo. Saka ndakabva ndadzokera kuNigeria kuya kune n'anga iya. Ndakaiudza kufumuka kwainge kwaita mushonga wangu nezvinhu zvainge zvava kuitika. Saka ndakabva ndatorequesta kuti kana vaine zvimwe zvavanogona kuita zvinomisa programu yekuti vanhu vasafamba. Saka sekuru vakabva vandipa 2 tudhori twainge twakavezwa, vakanditi tunhu utu unogara natwo mumba mako. Wakaona ari munhu wechirume ari kunetsa, unotora jira rered womonera pachidhori chechirume ubaya netsono, munhu obva afa. Ndakadzoka kuNigeria, munhu wandakatanga kuuraya ndebaba vangu ndichitevera hanzvadzi mukoma Nashi. Ndapedza hama nekuda kwepfuma. Ndava kunyatsokuona kuti godo harina zvarinoshanda. Ndingadai ndakaziva haitungamiriri, but zvinhu zvakatoitika. Handirari nekuda kwehama dzangu dzandakauraya. Handirari mumba, ndinorara mumota kana kubasa. Ndidzo mhiko dzandakapiwa kusvika mukufa. Mukoma ndauyawo pano, ndinozivawo hangu kuti ndakatadza. Please don't judge me. Ndaidawo mari, asi ndaisaziva kuti mari haina basa uye handiyo yoga inotenga mufaro. Ndapedza hama dzangu dzose. Mamwe macousins angu haatodi kana nekundiona, vanoti ndiri muroyi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ndichibva kuna pakaipa mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoguma hazvo vedu we. Pakaipa shuwa kuenda kuNigeria uchifambira zvinhu zvisiri zvako. Munozvionawo sei nai muri yeZimbabwe? Ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Ininiwo ndiri murume, I need your advice. Pane dzimwe nhamba idzo dziri kupota dzichinditumidzira malocation, but munhu uyu anoti akashandisa nhamba, anoshandisa nhamba dzekuSouth Africa, but anoratidza kuti ari muZimbabwe. Anongonditumidzira location obva ati ndipo pane mukadzi wako apa. Kana uchida kuziva pane mukadzi wako, mhanya izvezvi. Ndinoti kana ndikaendapo ndobva ndaona kuti panenge pasitomborina kana munhu anenge aripo. Zvava kutondishungurudza. Handizivi mukoma Nashi kuti mungandibatsirawo nezano rakaita sei. Zvinhu izvi zvakatanga ndikangoti kubva apo patakange tichiri paEaster ndopandakaona kuti ndiri kuramba ndichingotumidzirwa malocation ndichiudzwa kuti mukadzi wako izvezvi unozviziva here kuti ndipo paari apa. Ende zvechokwadi mudzimai anenge abuda, ukamubvunza kuti wanga uripi, anokwanisa kungokuudza kuti ndanga ndiri kwakati, kuri kudhuze nekuma areas ikoko kwacho kwandinenge ndatumidzirwa location. Munogona kunge mutori mulodge, ndobva ndatongotumidzirwa lodge rekunzi ndo paari. Ndaikuvara nekumhanya ndichita sekunge ndichaita accident. Ndosvika palodge paya ndotaimira, but ndozoona kuti ndinenge ndatoblokewa nemunhu anenge andipa information. Handizivi kuti this person, do you think are they a well wisher kana kuti munhu akangozvimisikidzawo muupenyu hwangu kuti ange achingondipawo stress.
pasina nyaya. Ndikamubata sei mudzimai wangu kuti izvi ndo zvaari kuita kana aine zvikomba ndomubata sei? Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ngatitaurei navo mucomment section. Pandakataura navo mukoma vedu ava vakati vanzi mudzimai wavo she's an engineer, saka dzimwe nguva havatokwanisi kuti vange vachifamba naye, anogona kutobuda pamba achitoenda kumabasa kwake iwawo mabasa anoita engineering. Saka mheno kuti vangabatsirikana sei mukoma vedu ava. Vadiwa vateereri ndo messages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.